pana patiri kuendera mberi nenyaya yedu yatakasiya ndofunga masvondo apfuura iine chimiro chakadai so ndofunga pane kukurukura kwakaitwa mukati medare kuti vanakawisi muende munokurukura semhuri muise musoro pamwe chete muonesane kuti mungadii nemuzukuru wenyu mukukanganisira kwaakakuitai mushure mokunge anokurambai pamberi pedare reMajor Street. Izvo zvinova zvaakabvuma mukati medare rino kuti akazviita. Nerimwe diviwo Majeki ukanzi iwewe uende zvakare unoona kuti ungadii chii chaungaitire vanasekuru vako vanovanzvadza amai vako kuti vave vanotonhora paukasha hwavanga vainahwo pamusoro pekukanganisa kwavakaita mukuvaramba mukati medare raMajor Street. Naizvozvo muzuva ranhasi takuchienderera mberi tichinzwa kumativi enyu ose kuti ndezvipi zvakanobuda mukukurukura kwamakanoita. Saka tichatanga newe muzukuru, tichafamba Jeki tipire tinzwe mukati medare kuti iwewe wakanokurukura uchiti kudii pamwe chete. Ndofunga takati uye nemudzimai wako hapo. Izwi renyu ngaritisunge. Ndokumbira izwi renyu vakabuda havapo, asi vasati vabuda mune kukurukura kwamakamboita here na makasunga chamakasunga muri pamwe chete. Saka tipire tinzwe pamusoro edare. Ndofunga sekutaurwa kwaita nawe kuti tinokurukura kumusha nemhuri. Takasvikawo kuti kakurukurawo nemhuri kati mhuri ava ndavana amai vedu mashoko andikaita tikataudzana navo kunenge kuri kukurukura. Saka tinofanira kukumbira rinoita kuti tiri vana tingati mapidze naanasekuru naanaamai. ndeipi nzira yemimi yamakagara pasi kuti muve munoonesana kuti aiwa sevanhu varida kukumbira ruregerero kunana sekuru takanga tasvika pachikamu chinoti kuti isusu tive tinoratidza ruregerero rwedu? Ndofunga ipapo takatauranawo nemhuri kuti no zvazvakadii kuti tibatoka nawo kuti tinokumbira ruregerero kunana sekuru kunana amai kuti anamai ruregerero kukanganisa kwemwana wenyu nzita muchikudza dare imimi makanogara pasi mukaona zvakakodzera kuti pakukanganisa kwamakaita nokuzvidza nana sekuru venyu vachizosumuka nenyaya vachimboenda kunekupotera kune dare ramambo Matau dzokei nhasi vadzoka muno nokuripiswa kwakaita mbudzi muno mukati merino dare iri nyaya imwe chete iyoyo. Imimi nhasi mazogara pasi makaona zvakakodzera kuti mubate huku yekunokumbira ruregerero. Atikudze dare kukudza dare kunya kuombera zvinonzwika. Asi ndiri ipapo ndinoda kubvunza futi zvakare kuti muri kuona makaona here semhuri zvakakodzera kuti nyaya yakanomhangarwa mukati medare ramambo ichinomhangarwa ichibudisa chikamu chemari inogona kuda kunoraudzira maringe kana kupfuura mbudzi handiti kana makaisa pamusiwa imimi mozodzoka munokumbira ruregerero nehuku? Ndofunga ipapo ndo chikwanisiro chataita sauri tokwanisa kuwanawo. Muri kuona vaMajeki, pane panoda kubatwa huku, pane panoda mbudzi, pane panoda $10, pane panodawo $5. Ndizvo mari izvozvo zvinokupa muono wekuti kana uchikumbirwa ruregerero unonyatsoona wega kuti munhu akoshesa value yenyaya yacho yanga ichitaurwa nezvayo. Nekuti ndikakuti pfitseki ukanipowo huku zvinoita sekuti zvinogona kuenderana. Koita kumwe kwekuti kukumbira ruregerero nekuda kwekunzi dare ndo zvarakataura zvongoita sekuti zvinzi ndakazokumbira ruregerero zvapera. Ndofunga ndo zvekubvunzwa nedare pana.
ndisingaziviwo hangu apa kwakuti kutaura kuti zveubhuye kuti ndo zvatachikwanisa kuwanawo pari zvino ndisingaziviwo hangu kuti ivo vanoti tisati tasvika pastage yokuti ivo vanoti kudii. Isusu tiri kutarisa value yenyaya, uremu neudzamu hwenyaya nechinhu chacho chiri kukumbirwa ruregerero nacho. Ndo pacho patiri paitaka kuti pamubvunzo hongu zvichida vanogona kuzvitambira. Regai timboisiya divi iroro rakadaro ndokuti tikamhanya futi kumberi kuita ngekuti taakuvatongera takuvaudzira zvokuita. Right. Vana kawisi tipewo zvamakanogara pasi mukanobudisa. Sorry, wakakawisi vakagara pasi vakati izvo showa mwana tese takamurera takaita zvese zvinodiwa kuti munhu akwanise kurarama, asi kuti ukama hwedu hurambe huchienderera mberi ngaangotipowo chikamu chedu chenhaka yatakamupa iyo omirawo ari paari. Chikamu chenhaka yamakamupa naso specify budai pachena kuti chikamu chenhaka chatakamupa iportion yerendi yatakamupa makamuregerera. Muri kuti mimi semhuri makagara pasi mukaona zvakakodzera kuti mumuregerere. Muri kuti mimi ngaatidzosere zvaakati zvatakamupa makamuregerera chidzosere zvatakakupa. Murunzi muri kupindirana nemashoko enyu. Ndisinganyatsonzwisisa. Ndo zvatiri kubvunza. Dare riri kuti mwana makamuregerera muri kumuti tipei munda wedu. Makunzwisisa. Ichokwadi chavari kutaura kuti tichapa akaregererwa mwana kwatiri, asi vari kuedza kureva vachiti kachidimbu kaakanga akapuwa pane zvose tamuregerera, hatisi kuda huko, kasi vari kuda kachidimbu kamedu kaakanga apuwa kunzi chifanira kurimapo mumwe munda uitora hako, zvimwe zvose zvingatidetse vamwe chete, asi kachidimbu katakakupa kakomo ndokati chitipa kachikomo aka, zvimwe zvose taasunungurwa tava tese. Regai ndidzoke back kuclaim yenyaya yedu yakaunza nyaya yakaunza claim yakaunza nyaya mukati merunodani musi wa29 September. Claim yedu isusu yakati wakatiramba mudare ramagistrate kuti hatina ukama newe, naizvozvo tinoda munda wedu watakakupa. Ndo yakava nyaya, ndo nyaya yaitongwa mukati medare. Ndokuchinokumbira kuti chiende munogara pasi munzwisisane nokuti paukama sekuongorora kwakwaitwa nedare. It's okay nhasi muri kuti aiwa takazogara pasi tikanzwisisana tikamuregerera, asi paclaim yamaiclaima kuti wewe wakatiramba zvaita kuti nhasi tide munda watakakupa muri kudzoka muchiti munda tipe, pane kuregerera Hoko kuripo nekuti tisasi kutora munda wa wese imi mama wakamupa ndiwa muda kutora kapisi kedu munda wese wamaiclaima paclaim pakutanga wamaiclaima munda upi tanga takabatanira zvakaita ni brackets maida munda wese zvese nezvakaitwa nababa vedu. Imi varume ngatiwirirane. Saka kureva kuti hapana chakagadzirisika ka chakagadzirika chiripo, hapana chakagadzirika nekuti muno mudare handiti makaclaima imimi muchiti wakatiramba ndizvo chitipa munda wedu ndizvo ndokuti ndo nyaya yakatanga kupinda munomu. amen. Ndobva isusu taongorora kuti ukama haudaro, chimboendai muchiendai munogara pasi
munotaurirana nemuzukuru wenyu muwirirane kutadza ndekwevanhu. Hapana nyaya isingatauriki. Maenda emimi manogara pasi. Muri kuti mamuregerera. Mumuti munda wedu tipi. Kureva kuti claim yekutanga kana kuti donzo ramakapindira mudare ndora muchiri naro nhasi. Chatiri kuti endai munogadzirisa hapana chakafamba. Muchiri makangomira sekumira kwamakatanga makaita kuti ukatiramba tipe munda wedu. Ndopatauchira tichiti taida kutora munda wacho wese nekuti baba vedu ndo vakatsvaga munda wese kuenda kwaSabhuku. Baba vedu ndo vakatsvaga munda. Saka nhasi ati kwete hatichakwanisa tichitora munda uye wese. Takuchitora ukachidimbu chokusiyira munda wedimbu rako remunda. Alright. Ndiri kuteerera panapo. Dare rakati endai munogara pasi. Zvinoda kuti mapato maviri, Kawisi family newemajeki, maifanira kunge makatonogara pasi muri vaviri moyanana, handiti? Saka zvikuru pakukurukura kwataita apa ndaona sekunge majeki akanogara nemhuri yake, imi makanogara nemhuri yenyu. Ndizvozvo, handiti? Zvinoreva kuti zvakakumbirwa nedare kuti munoita zvina kuitika. Sekutara kwamuri kuita chishona chinotanzwa manyokadhi anorwanisasa. Saka mimi kuti isisu ndisaida tonotsvaga majipi ekuti uya tigare basi. No, pamusoro ndati zvakakurukurwa pano nedare, zvakakumbirwa nedare kuti mapato maviri imimi munoita hazvina kuitika, hongu kana kwete? Takaita. Makanogara pamwe chete namajeki? Kwete, isati fambire mwana. Pamusoro hamusi kundipindura mubvunzo wangu. Kwete. Hazvina kuitika, handitika? Zvinoreva izvo kuti mapato maviri aya akanoita, imi makanokurukura nemhuri yenyu mukaburitsa resolution yenyu nemhuri yenyu, avo vakanoburitsa resolution yavo nemhuri yavo. Zvinoreva kuti izvo ndo zvakutsengwa nedare kunoku kuti vachiona kuti zvatakakutumai kuti munoita hazvina kuitika pamudhaka kana mandibata zvakanaka nani. Zvamakavatuma vaviri ava kuti vanoita hazvina kudini, hazvina kuitika. Naizvozvo vanakawise vari kuchemera kakona kavo. Majeke ari kuchemawo kuti ari kuda kukumbira ruregerero. Zvinova izvo zvaifanira kunge akanoita kupi? Kumba. Voya kunoku vachitoti isusu takataura tikakurukura tikatoregerana, asi isu takamuudza kuti kakona kedu kai tinodini, tinokada. Vanyoni. Takudzoka panyaya yelenzi iri kutaurwa nanakawisi. Ndofunga inyaya yatakanga tapedza nayo yarambwa kunge ichibatwa mukati medare rinori. Kusazoziva hangu kuti kana paine pamwe nokuti chatakakoshesa isusu waiva ukama pakati penyu. Saka kana nyaya yekuti pane kenyu kama kuchemera kuti karipo, kureva kuti paukama chaipo chaipo kutaura chokwadi kuchiriko kuvanzirana zvekugadzirisana kana kuyanana paukama zvaramba. Tinganzvengane tikaitana sei, tikaudzana mashoko mamwe ekuratidza kuti tinoita kunzvengana katiri kuita, hazviri zvepaukama zvaita sei zvaramba. Handisi kutora kudivi rekuona Kawisi chete kana kuti ramajeke chete, ndiri kuti kubva kumativi ese zvekuratidza zvaita sei zvaramba. Nokuti ndikatarisa kuna majeke, value yenyaya yaroda kuti abate huku achikumbira ruregerero kwamuri, zvinoratidza kuti kwaari ruregerero ruroro kumanikidzira kuti ndike ndichinokumbira ruregerero. Imimiwo zvakare rimwe divi kuti nditi muti maregerera munhu modzoka futi muchiclaima nyaya makaclaima pakutanga. Hatiri kunyeperana pakati penyu apa, kana kuri kunzi kuyanana zvaramba zvekuyanana. Ipapapo makapatarisisa sekutaura kwatakamboita munomu tichiti isususu nyaya dzemunda varume ngatisiyanei nadzo, tichiuchikawana kusiyana nadzo. Vari kutikontinya kutoenderera mberi, asi mutemo welendi unoti 3 years. Wangona chete munhu akagara 3 years hamusakwanisa kumubvisa ipapo, ende hamumubvise munhu iyeye. Mutemo hatitonge kuti ndekwanakawisi
marimwe zuro wakandipa bhuru remombe handitonge kuti ndekwana majeke marimwe zuro wakandipa bhuru remombe tinotasana nemutemo sezvauri kuti munhu kana apuwa paanenge apuwa ipapo hakusisina munhu asakwanisa kumubvisa nyange bobo wenyu vakabvisa chipisi chemunda vakapa uyu vaiziva chaputa yavakamupira iminhasa mungati mapesana nemuzukuru nemutaura kuti takuda pitsi yedu yemunda nemushe kuti tatadza kuwirirana uyo majeke taura kuti kwekwe kuti ndikwanise kuyanana nasekuru kwekwe tichitasa vhali yenyaya yake ebvisa kauku zvebuda here izvozvo apa tiri kunazotona kuti apa ukama hwenyapa uri kuteramba chaiko chaiko ameno sabhuku muri kuiona sei nyaya yevana venyama pane sungano here apa asungano hapana sabhuku vanhu ingori zita charuti sabhuku vanhu kurati vanhu vati ndivevo mukaona nyaya yasvika kunoko obvious kuti for village inenge yakundikana saka nhasi tauya kumaresolution ekuti mungoipedza imisachanganika takazama nepatogona kuti zvinoti saka apa amen kwandiri sabhuku ndogona kutaura kuti right land yacho because hapana ane munda kana zvinokodzero unodzoka kwandiri ya inini pane pandanichida kuti tibatsirane nehama kana dare richiitwa nditi tibatisise mapoints achangamira vakanga vati kwamuri panyaya yenyu yese takanga taiganhura nyaya yaye kana muchiri kuyoga tikati ine 2 maparts aika pane kurambana ukama hwenyu wokwamakaitana ndobva pazoita nyaya yemunda ndobva tati nyaya idzodzo imbiri ndobva tati yemunda iyi yakazvitonga yega kudhara hapana chiri kukwanisa kutaurika panyaya yemunda chiendai kumba munogara pasi mutaurirane muchiziva kuti tiri vanhu veukama motaura muine guideline yekuziva kuti tiri vanhu veukama saka still madzokero amaita apa tikuona kuti hamuna chamakanodiscuss imakanoungana uko majeka kanoungana nemhuri yake makuda kuzotaurana mese pano padare ramama isa ndakatarisira ansa inobva kufamily yenyu iyoyo kuti takanogara pasi tikabudisa ichi neichi neichi ndozvisungo zvedu kunotonyorerana pasi tese tosainirana zvapera pamusoro iyi apa anofanira kunogara pasi nemumwe apa ndiani anofanira kuenda kune mumwe ndiani muzukuru wenyu anofanira kuya kwamuri kwesi toenda mbokake kwete saka akaramba kuyandaniswa ndiani rega tinzwe kuti nekuda kwei asina kuya pamwe hana kubatisisa mapoinzi akataurika muzukuru wenyu anogona kuya kumba kwenyaka wese amen kuti muzogara pasi mutaurirana chose mapedza kutaurirana imi futi mune kodzero futi yekusumuka futi mapedza kutaurirana kuendawo kunaona kuti muzukuru wamuka sei chose ndekusunga ukama ida mamambura matara ndo chose anotanga kuuya muzukuru ko kana inini amai ndakamubereka ndindotanga here kuenda kumba kwake kuti naye mwanangu ndesaka takati endai kumba hana kuuya munagara pasi isati kudzei kuzvokuita kaizvo takati endai kumba munagara pasi muburitse 1 answer yamuchazodzoka naye kupi kuno uyu ndepari kudzoka asitaura kuti ndine kahuku kangu imi muri kuti takuda chipisi chedu chemunda chose mambo chazoitika ndechekuti mumwe wedu haana kuuya dai akauya tina sabhuku akapoterana kuna sabhuku mweya yapo yakatongwa manga muripo endai kuna nasekuru wangu ndoda kuti tinzwa nani ndoda kukumbira regerero kana yati titaurana nasekuru akapoterana kuna sabhuku saka hapana akakwanisa kuti iye tiende kumba kwake tomuti majeke tauya nekuti uyu mwana atakabereka ndomira makadaro pamajeko
Patakatonga nyaya makabatisisa. Patakataura. Avakwani gare apa. Ndamu kuenda Nduka chagepo gara. manzo mubvunzo. Tiri kuti takati kudii muso kupedzisira tichitonga mataya. Takati munoita sei? Tiende munogara pasi. Nani? Ndikangofunga kuti kugara pasi kutaurwa kuti ndigare pasi nemhuri. Ndafunga pangu kunogara pasi nemhuri. Imhuri tingarambe tichishupana here nana amai zvinoita here? Saka waona here kuti maitiro awo akaita majeki ari kukupa picture yekuti uri rude kunana sekuru wako. Toite ipapo handina kutora danhiko asi kuti ndofunga mafungiro andakaita nematauro anga aita nyaya munomu handisina kunyatsozozadzisa matatisiro acho kuti ndaifanira ndakaenda kumba kwanani kwananhasi ndafunga pamwe tingodhiskasani mhuri yangu kuti mhuri izvi zviri kuitika izvi hatingaite mabhisinanama But majeki kubatsirika ungoti mubatsirika uri munhu mukuru chaizvo ngatokutaridza kumakore kwandiri uri mukuru nekure batsirika iwe unoda kuyanana nana sekuru vako. Chinhu chekutanga muchishona chatoda kuti tidzidzisane. Ava vana mai vako vanogona kushaya chekuda kwauri asi iwe ndounotovatsvaka nekuda kwechishona iwe ndounotovatsvaka. Unoona chinoitika majeki takada kutarisa pachivanhu dare redu rinenge riri chivanhu zvodea kungori kwaMajor Street izvo menga matepo wajudgment zvatopera asi tiri kuti dare redu rinenge riri chivanhu. Ava varume 2 havana kana 1 day ravanoya pambapa kwasaura kuti majeki tibatsire nechakati kupanzwisisa havana kana 1 day asi iwewe nekuda kwokuti iwewe wakabuda kubva mavari ndiwe ndovatsvaga. Tine uye murume arapo anenzi Harrison Nzowe akakuyambuka kuenda kuZambia uko svondo rapera iro rimwe aitsvagei aitsvaga kuna amai kuti nhasi basa riri panapa riri kuda chi amai. Saka amai kana vasipo pabasa iri rinofamba chirudzii. Saka iwopo zvavaifanira kuita pawakabva pano waifanira kuti asabhuku ndiperekedzei ndiri kucha kusvika kwanasekuru pamwe anendirova ati anendimhanyisa wende wakabereka wana sabhuku. Sabhuku vesvika pano pandakawisa wodhodhi pano ndaya nemuzukuru wenyu. Muzukuru wenyu ari kuti zvinoti nezvinoti nezvinoti nezvinoti. Nhasi usingatitaurire history yekuti ndine huku. Ndinofanira kuti wasitetaura nyaya yembudzi. Tandiri kukumbira kuti nditeta nasekuru wangu nembudzi. Ndikunonzwikana kana nasekuru. Manje wakati wakasvika kumba uko maloya uko maMajor Street uko awanda kuti haiwe fakofa ungaitwe zvinhu zvakadaro nanakawisi iwo ndogere kumba kwako une musi wari kuenda kwakumbira sauti hausisina way forward ezvino zvinasi wakapinda vandambudziko iye uye matenga ekufurira uyewe haumuone padhuze pako unenge usara manje wamira uri 1 manje iye anengazidza kuti hazvanya ikokuye ende zviwa ndiunenge wanya iye anenge asina kunya anenge agere kumba kwako kuna akadzi ake matenga kanjani wakudzoka futi kuna mambo futi kuna mambo ndibatsirei wenda kubatsiwa chirudzi chedarika kubatsira kwaturukutu kuitei kana zvanetsa titora lendi yacho tidzosera kuna sabhuku
kana kavisha share chao iwe share chako zosara pitsi yacho kuna support kuti muramba kubatsirika ndizvo sorry Sam, mataura murude muno takabuda panapa takati chishona chese chinofana kuitwa aifana kunge achionekwa mukati mazviri tobva muno kwakatonogadzirwa rinda ramai vake neivo vanhu ivovavo padii ndaitonetsana navo kuti kumajeka anga aripo here zvatakawirirana imo muno mudare chamu kuti ende munotoro iyei mukomana iyei ndo atuti ndiubamba anga asipo apa togona kunge chingotonga vanhu ava but mhepo dzinenge dzichitarisawo anga asipo zvakutungamirirwa nemwanasikana izvo kutaura kwatiuta kuno kuizvozvo vakadzoka nozunono nhasi tiri muno mudare muno but zviri zvinhu zvatakataura muno aja majeki iva une hunhu nanaseko iwa une hunhu kuna sabo nyaya yenyu ifamba iri straight majeka haanawo wedhi yekupedzisira kutaura kuti zvinoti mumusha make kana pasina murandakadzi wake makakumbirisa paipa kuti dai mukadzi wacho munga aripo muno kuda tingatatopedza mukadzi wakarume kombati ukakuendeno akadzovana ukakuendeno akadzovana ukaona mukadzi akuenda kumafishing and something wrong ukakuendeno akadzovana dai vanga zine nzanzi ndaa majeka vakaenda otherwise uku kuti usadzoka futi muno mudare udzoka muno mudare saka zvatakuita shamwarika nyaya yako nyamwe mukadzi wako asipo isitakuipa judgment ufanira kubhadhara mbudzi mbiri dzekuripa nasekuru avo mbudzi mbiri dzekuripa nasekuru avo pakuvaramba kwavakaita mudare ramajor street iye munda iyi hatiibate-bate lendi hatibate-bate tinofamba nemutemo welendi nokuti takabata nyaya yelendi tabata nyaya mbiri yekuramba kwakaita nasekuru nelendi tabata nyaya mbiri yelendi takataura kuti hatiibate ngatiisiye yakadaro mbudzi mbiri dzavanofanira kubata kuna nasekuru right dzinoenda rini kukona sekuru mbudzi mbiri ndofunga ndichatopuruputika kuti ndikwanise kuti ndidziwane upenyu wacho hwakatooma apa muna kutaura dheti katudadeti isusu kuno dheti tinako saka toda kumbonzwa kwauri kuno kudheti yedu tinako ngoti gava chirume abongo vanhu vese vakamira kutongwa kana mangwana kana nhasi simudzaizvi kana ndinganyepe kana kuti mangwana ndinganyepe kana kuti zvezvo ndo rimwe chete ndotopuruputika kuti tamari chokuti vamwe titowana mbudzi dzacho izvozvo ipai mazuva tati munomu tinopanana mukana wokutaura
hatizivi kuti kana makutaura tichiri kumboitawo zvatiri kuita tombosiya zvatiri kuita kwete kwangu kuda pemukana tiri kuti kudi ndomwa ma 15 November vangoenda kwanisa kwana masi 18 kutaura zvemwedzi 30 days yet. okay saka musi wawataura iwo kunoenda mbudzi sheshe akuendisiwo zvimukotora zvirunzika zvakanaka ipapo mbudzi dzacho kana sebhadhira dzenitoya kuno kudare kuno sekwatinaa kuno ampana nemega uko anakawisi changamire vati muzukuru wenyu achakupai mbudzi 2 musi wa15 usati wasvika kana kuti musi wacho iwoyo wa15 ndo judgment yabva kuna changamire. Shoko riri kunzika changamire asi tina mubvunzo sezvo mati mini nyaya idzi dziri in 2 groups irendi neukama saka nyaya ari kubhadharira mbudzi 2 ndeipi ikukuramba iko akaita ilendi changamire pava pajudgment mamakateerera vati chii vati hatibate wapa judgment ndisingazoti isati tenderwe because judgment inofanira kuti I should agree with the judgment. Saka isisu will not agree with the judgment. Okay, muno appeal. Yes. Munokwanisa zvenyu ku tinokupai minutes edare rinoita. Then you can proceed. Yes. Kumwe kwakakusunungukira. Saka after this court munokwanisa kuzoaccessa zvamunoda. Then you can proceed. Saka tinotenda munogona zvenyu kusununguka. Tibate vanhu. Vasati vasununguka. Inini nguva yangu yavarundishedzera inini nditori nesegibheti yangu ndochengeta munhu. Varundishungurudza ndirambe ndichingopinda matara avo vega ivavo. Kamuda uripo? Ndiri sabhuku. Sabhuku vanhu. Ndo vanhu vacho but kana vachingoita maitiro evo. Sabhuku vana venyu. Sabhuku. Onye. Zvinenhuwa zvinganuhwe. Aime masununguka. Tarisana nazvo. Saka muda kuripo ichimanje sabhuku. Kunara kungoti sorry sabhuku nekuvhembidzai kwatiri kuita mai. Ndofana kuti utori kunhamo. Yesu vachiita zvona. Saka tetimepuwa ukumbirika. Zotokumbira panzoti vangozvitaurira rega kuti sabhuku tinokuti kumbiro regero zvino. Asi tokumbira kuti vataure pazvisedari. Ngatiisiye yakadaro. Tizoitaura sabhuku. Vakawisa. I'm sure kuti ndambo announce izo before dare anditi. Tikati kana changamire vachinge vapa judgment. Imi mazotaura zvamataura ndakuudza izvi zvinoitwa. That is that. Mimi takuudza kuti chakupai bepa rine kutongwa kwenyaya yenyu. Then bepa iroro ndoro muchinoshandisa kuenda kwamuri kuda kuenda. Kupi kana kupi muri muZimbabwe muno makasununguka. That is that. Ndo chete zvino. Baba